Zita ndimadzibaba Revive kana kuti muprofita Revive. Tinogara paChitungwiza, ndopandinogara, ndopandinobata ndiri. Pasowe rinonzi Johani Masowe Nyenyedzi Nomwe. In shortcut ndongo tsvuku. Ndo chechi yandinonamata. Chandiwisawo pano matambudziko. Inamona matambudziko chandiwisawo pano. Se Wikino Chivayo. Ndo wandiri kukumbirawo yezvino kuti madzibaba Wikino Chivayo ndinokumbirisa rubatsiro rwamukuitirawo vamwe mundiitirawo pandiri ini. Ndatambudzika kutaura kunoku yezvino pamba pandinotogara hamuna kana chikafu chekuti ndikwanise kunge ndichidya. So vanhu vandinobatsira chaizvo vane mari dzakawandisa chaizvo kana chikafu, asi ivo vanhu vanoteka advantage kuti mukuprofita vanhu ndichivabatsira handibhadharise. Saka handina kana cheuviri chandinozokwanisa kunge ndichiwana. Saka ina handina kana amount yandingati ndo yandiri kuda kubva kwamuri madzibaba Wikino Chivayo. Tinotokumbirawo ruoko rwenyu, hending yenyu inobva pasi pemoyo wenyu, kuti ndimi muchaziva kuti muchandibatsirawo nemari, nekuti mari chandiri kuidira ndechekuti ndikwanisewo kutangawo business, ndiwanewo kurarama mukati muupenyu. Semunhuwo ndinenge ndichibatsirawo vanhu chiprofita, ndinofanira kungewo ndiine muchovha kureva kuti motikari. Ndinoikumbirawo kubvawo kwamuri zvinobva pasi pehana yenyu. Saka kutaura kudai hakusi kukushorai chaizvo madzibaba Wikino, asi kukumbira chete madzibaba Chivayo kuti mundibatsirewo nekuti ndatambudzika zuva nezuva. Ndinongofunga chete kuti chekudya ndichachiwanepi, chekupfeka ndichachiwanepi. Zvino zvekupfeka ndinotoita kutozongoita ndakutongopiwawo nevanhu vanenge vauya kuti ndivabatsire ndivaprofite mahara. Kana chekuti ndiwane kudya chaicho ndinotoita zvekutoti nditotsvagiridza kuti ndoita sei, pamwe pacho kutorara ndisina kana kudya. Saka ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu rwepanyama zvinobva pasi pehana nemoyo wenyu madzibaba Wikino Chivayo. Se Chivayo ndinokumbirisa. Ora ndokumbira kubvunza kuti imi basa renyu munongoita rekungobatsira vanhu chete here? Hamuna kumwe kubasa kwamunoenda kwekuti mugone kurarama? Handina kumwe kubasa kwandoenda. Chikonzero chiri chei? Chikonzero chiri chekuti iwo mweya mutsvene wakanditi basa rako nderekungobatsira Africa ichipona. Alright, saka munotobatsira matambudziko? Ndinotobatsira matambudziko musingabhadharisi? Ndisingabhadharisi zvachese zvokutoti hamudi mari kana vanhu vachiuya kuzobatsirwa nemi? Vangatongoionawo zvinobva pasi pehana yavo. Asi hakuna mari yamunoti ndikuda mari? Asi hakuna mari yandinototi ndikuda mari yakati. Alright. Kuchechi kwenyu hakuna here vamwe vakambokubatsirai? Uye kusangano ramunopinda ndimi muprofita mukuru kana kuti pane vamwe vakuru? Kune vamwewo vakuru. Avo vasati vakambokubatsiraiwo? Rubatsiro rwavakandipa ivo rwandikaona nemaziso yangu ini ndevekungotengerwawo chikafu ndichibva ndangopiwawo chekudya. Asi zvinenge zviri zvekutiwo chinogona chikafu chocho chiri chekungodya zuva iroro chichibva chapera. Saka mangwana ndinenda kutotsvaga futi kuti ndoita sei. Alright, saka pari kuninetsa ndipeti ko mweya wakaregerei kukubvumidzai kuti munge muri munobatsira muchienda kubasa? Mweya ipapo wakandibvumidza, asi chaukaramba ndechekuti ndive ndipinde mumakambani ndichinge ndichishanda. Kana ndichinge ndashanda basa rawo iri rekunge ndichiprofita vanhu ndichivabatsira handaizokwanisa kunge ndichiriita. Saka kutenderwa, ndakatenderwa pamba kana kuti kambani yekuti ndinozobvumidzwa kunge ndichibata basa iri rekubatsira vanhu. Right, chamusingagone kuenda kubasa morega kubatsira vanhu? Izvozvo ndo zvandikarambidza. Kubatsira muri paoff? Ndakatendedzwa izvozvo. Paoff semaweekend motsvaga kabasa remonday to friday kana saturday sunday? Ndakatendedzwa izvozvo. Alright, so kune vanoda kukupai basa munoti kudii? Pamwe vachivhaya havanzwe nyaya yei
but yonzwikwawo nevamwe. Kune vanoda kundipa basa ndinotenge ndakutokumbira kana kuri kuti vanenge vandipa basa ndichigara ipapo ndinoenda kutokumbirisawo nemwoyo waMwari kunge ndichinge ndichitozobatsira vanhu ndiri pamusha ipapo kana kuri kuti basa ripi kana kuti ripi zvine nhau nemazwi ekuti basa raMwari risadzoke kumashure. Nhamba dzenyu dzinoti masununguka kudzitaura here? Nhamba dzangu ndedzebhad dzinoti 0788790027 0788790027. Alright, tinotenda.